ziso asi hamuoni. Mune nzeve asi hamuzwi. Muchi muchaiyoka vesi wa makio. Munomboriwere kwa. Kune vesi yakadaro ye Bible. Mune nzeve asi hamuzwi. Mune maziso asi hamuoni. Mugabe akatangari Secretary General we Zanu PF. Ndovaita president we Zanu PF. Ndovaita president we Zimbabwe. Ramaphosa, Cyril Ramaphosa akangari Secretary General we ANC. Ndovaita president we ANC. Iko zvino ndiye president we South Africa. Morgan Tsvangirai akangari Secretary General we MDC. Ndokuita president we MDC. Ndokuita prime minister we Zimbabwe. Mwonzora ndi secretary general we MDC. Pedzisa wakaweka. Kune vanoti sei uchida kuita president iwe. Inini sekutaramba ndaita. Panodiwa president ari pakati nepakatika. Not too old, not too young. Panodiwa president sekutaramba ndaboita wekuti mukaisa wenyu apa. Munoziva mega muri kumba kuti anopedzerana nawo. Ndiye president watiri kuda. Tiri kuda president asina chipomerwa. Kwete president anotanga akumbira ruregerero first. Ozokumbira vote futi. Nenyaya dzaanenge akaita. Kune vamwe vanhu vekuti painzi candidate selection. Vamwe vanhu vaita zvisakarurama. Hatisi kuda nyaya yekuti. Kuti madzimai aone chinzvimbo. Kuti vaite macandidate tanga wandida. Handizvo. Unonopfimba wega kusiri kumusangano. Kwete kuda kushandisa chinzvimbo chedu kuita kuti udiwe nevasikana. Tiri kuda zvinhu zvine dignity mukati. Saka macandidate haasi kuzochuzwa kumusoro, ari kuchuzwa kunoko. Saka mukuvhoterana. Pane nyaya aka ndo vanhu vakauraya vanhu vekumhanya. Saka vanogoko advisor sei. Tabva kune group rainzi Chipangano. Chipangano chaifamba nevakomana vaya 5 vekuAngola vaiuraya vanhu neDRC. Vaiuraya vanhu vachicheka rurimi vaya vaya. Ndicho chikwata chakachina na Basket. Ndicho chikwata chachina na Shadrack Mashayamombe. Wana JP Jabun. Ndicho chikwata ichocho chaiuraya vanhu 2008 uya. Ndo chakauraya vanhu vedu 300. Asi Jabunu Mashayamombe. Ndiyo vava kuruva kuruve MDC Alliance Harare Province. Wana mavaire awa. Wana Basikiti awa. Basikiti. Akaita zvinoro wakuchiredzo. Kukukumwenezo. Achipisa wanhu nemoto Basikiti. Iko zvino ndi National Executive Member wachamisa. Pane chimai chia chia chekumashavao. Chakati uraira mpana waenza ni Mutombe. Mutombe ni mpana wezvibhakera kao. Zvikanzi aiwa uyu ndozwa maurairwe anoitwa. Anopiswa nhengo yake yechirume kusvika chisaga chiya chapera. Chisaga chiya chichipera mai vaya vachipisa Mutombe. Mutombe naachifawo. Ndivo vakunzi ndiwo ma National Executive Member achamisa. Ndipo pakapesana ipapo nachamisa ipapo. Ndosaka muchora chiti zvachamisa izvo unoona kuti vanhu vakapanduka vaitoka Tsvangirai vakazodzoka vaona kuti Tsvangirai ari akurwara akunofa anodzoka achiita vice president anodzoka munhu wamaikwikwidzana naye paelection yapfuura ndiye anotodzoka spokesman wenyu achitotuka wana Monzora wacho wamatambura nawo kwemakore esana musangano wedu hausisina mutemo. Ndine nyaya hwani chete yandasumuka kuzotaura pano. Inyaya iri yanetsa muZimbabwe muno. Hanzi naMnangagwa huyai titaurirane. Huyai kumatalks. Makaona Mnangagwa akaita matalks ake nezvimapati zvake. Isu takaramba kuendako. Nemhaka yokuti chokutanga tiri kuti Mnangagwa wakauraya wakabira mavhoti musi wa 30 July. Chechipiri wakauraya vanhu musi wa 1 August.
chechitatu wakapamaje kurewa numusu wa 14 na 16 January.